ndokubva taenda pakembi ndokunorova kembi yekuitsokodza paruda kembi. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Pfumani. Varungu nokuvatsvaga nemarendi maini futi kuvadena ndekuti waiziva kuona kuti wakagara nemafighters makangonyarara kuti vamwe vanosvika pokutya makamirira kungodenwa imimi vanosvika pokutya mafighters kuona kuti ko ramangwana tinozofamba sei, ramangwana rakamira sei, kana akazongonzwa ndege kana pfuti akuda kutiza. Saka taigara takavadena kuti vazive kuti tiriko tichiri kuenderera mberi. Tagara kudaro tiri mamakoni Makoni, Gandanzara, Chidoko neWedza ndoko aiwanzotambira vekwaMuzorewa ndoko vaiwanzotambira zvokuti pfuti dzaiti kubva kuseni kusvika wakaona dzasvika kuma 9-10 unoziva kuti nhasi chachaya adzirire futi kana kuti imistake kurira kwadzo. Ndokwawo kwazara vekwaMuzorewa zvokuti Muzorewa kubva kwakaita kuTanzania zvandaitaura zviyezvi munhu anga achiti ndabatana nevamwe asi chakazonotinesa isusu varwi vomusango ndochokuti munhu akasvika oronga maauxiliary force yake ndokubva apiwa boundary nevarungu kunzi Mugano, Nyatande naOdzi haufanire kudarika kumwe uku iwe ucharwa uri kupi uri uku. Ndokubva varungu vazosvika pakuona kuti maroverwa ari kuitwa vakava zvichatipa kuti titorerwe nyika haazi masoja aya ndokubva adzingwa futi nevarungu. Ndo mafambiro ataita. Andi yamunoti yekutanga first battle yenyu muri kufront zvakafamba sei musiwo yokutanga? Ndakatanga ndisati ndatrainwa tiri kuno kumadziva kuno kuTete province ndinana mabhonzo zvokuti pakazoitika mamwe madisaster okuti vakatengesa hondo dzacho vamwe dzakanga dziri hama dzangu ndokubva vazosvitswa pavakasvitswa vasvitswa pavakasvitswa hondo iyo yakandirwadza neimwe inini ndingati hondo dzakanyanyondidzimba
panoti iyoyo yakanditi rwadzei chete varungu tiri kuno kutete province kunoko varungu ndichitanga kujoina vakanga vasina strategy dzehondo dzokurwa chaiyo zvokuti vanhu vaityisa tabva taenda kuinyanga kwandikazonatsoziva ndati bvei njere tiri kuinyanga chinhu chandinovimba nacho chandikaona ndakarwadzwa nehondo yepaSt Peters iyo yakandirwadza zvatikaita tiripo 9 tiri kuenda kuMozambique kuti tinotora ammunition ndokubva taita sei toti nebhegi redu ranga rine maripots anga akainyanyoti ipei saka assistants wangu inini ndopa akanditi chef ndasiya bhegi patanga tiri uku ndege dzauya hondo imaurira ikaita hapana akaziva kuona kuti anganzwa kana information nesituation kuti yakamira sei yakangwerikana yauya inini ndobva ndati rege ndidzokere bhegi rine mamwe maripots akaipisisa rege ndotora kuitira kuti varungu vangaone chi maripots aya ndobva ndadzokera shuwa ndakasvika patakanga tiri papostal pedu ndobva ndatora bhegi riye ndobva ndaribereka mushe yakauya helicopter ipapo tichingo yakauya helicopter yakandirimira apa ine ndobva ndatanga kuidzotsera kwandiri kuita vabi yangu vese vabuda vaita sei vatiza vaenda handei kwabuda nevame yangu kuti ndiende ndiri kunoita engagement nevarungu pano nepachinjao sapa varungu vave vari kundiridzira ndiri kudzokera muradius ndiri kudzokera muradius ndakabuda ipapo ndisazive mahand grenades ndondine mahand grenades anokwana kuita 4 ndakasara ne1 grenade 3 ndashandisa magazini ndondine stand gun yeningi mastand gun sub dzakanga dzichabuda marussians dzese dzine makumbo dzichipinda 30 rounds mabara handisisina apera ndasara ne1 grenade ndichingo pandikazonobuda pahondo iyoyo yakanga ingori man to man ndege yakauya po pane rimwe zidombo raita fanike imba inei rakanga rakangoita chikepi ndobva ndanoti mire padombo paipe kandege keke taingokati kavhamba ndobva yauya ndobva yanobhomba kuseri kwezidombo riye ndobva ndabuda pakuita chiutsi kuti pwititi ndabuda ndobva ndaenda mugoronga ndapinda mugoronga ndakudzika negoronga pakauya tushiri turipo tunoita black and white isusu tinombotiti tudhorodhoro tushiri itoto tune black newhite mumapapiro kuti ndidzike turi kuuya apa pamwe turi pro dzakuenda kuma 55 tuchindidzora kwandabva ndobva ndadzoka ndakututera nchikwira negoronga ndakasvika ndiri mugoronga twayambuka goronga ndakututera pandiri kuyambuka napo paipai ndasvika pane ground paitambirirwa mombe ndobva ndamira ndikati apa ndopayambuka uku mabara handina
apera ndege ndiri kutoona mahelikopta ari kutenera apa achidzokera pataita se patarwira paipai tushiri kamwe kakaenda kodzoka kari para ndikati rege ndivige pfuti ndobva ndaisa pfuti mujeketi ndondaipfunyira panapa ndakafamba handina kumhanya kufamba ndo ndasvika pane mvura ndakunzwa nyota ndasvika paipe ndangosvika kungotsika makumbo mumvura ndakunwa mvura sokuti waiti wangoita conduct hamene kuti gunpowder yainoita sei unenge wakuda mvura maningi ndakunwa ndapedza paipe ndopandikati kunze kwadoka zvakwadoka inini kuti ndirambe ndiri kunoku kuradius ndiri padhuze nekembi pasingwizi neparuda apa ndakaramba ndiri panapa ndinozopafamba sei shuwa ndobva ndada kuti ndisumuke pamvura paipe ndadonha ndisumuke ndiri kudonhera mvura ndikati chii chiri kumboitika ndopandikafunga ipapo ndachiti bengeni manje ndikati ndanga ndine mahand grenades 4 ko rimwe racho riri kupi nyamba rimwe riye Chinese hand grenade rinenge rine tambo ka rinolaita kufuse kwekwe ndiri kuona kudonha kwekwa ndiri kuita tambo iye yakagara pacocking handle ndosaka ndanga nchidonha nai ameno ndobva ndatora tambo iye nekaring keke ndobva ndakadzotsera mukati ndobva ndatora mashizha ndobva ndapfekera paipe ndobva ndati rege ndikurumidze kubva panapa ndobva ndati fambe ndakuteera nzira inoenda kopi ine yakanangana nekwa tasiya ruda uku tiri kuno kuSt Peter ndakuteera chirodhi chaidzika chichienda kumadokero ndiri kufamba ndione handichakwanisa kufamba ndofunga ndakabata magaro nyifunga kuti pamwe asi ndapfurwa here zvandisina kunzwa kana kuti mafragments ndinzwe gumbo razvimba handichakwanisa kufamba ndobva ndatora engage ndobva ndarisunga gumbo riyere ndarisunga ndobva ndati rege ndimirire mwedzi uite sei ubude ndobva ndabuda paye ndobva ndakufamba mbijana ndasvika pabani ndobva ndawira mutsime rake pfuti yandanga ndinayo yanga yakareba ndobva yanotandarika tsime riye uku ndobva ndabata tsanga ndokubva ndabuda ndini ndobva ndaenda pamuparutsa ndasvika pamuparutsa ndobva ndagogodzera mumwe musikana ainzi Grace Magwegwe koko ndobva amuka ende vanga vakatomuka kudhara naamai vake zvikanzi ndiani ndikati ndini ndobva ndovhurira ndobva ndapinda mukicheni ndobva ndagara ndikati ndidzisirewo mvura vakuchema ndikati aiwa musacheme ndidzisirewo mvura zvikanzi chii chaitika ndikati hapana igumbo rangominyuka chete ndobva vandidzisira mvura ndobva vakunditsava ndofunga ipapo ndakapedza mwedzi ndiripo ndichingogara ndairara pasi pehozi ndakuinyanga kunotonhora kunonaya ndairara pasi pehozi kana kwadoka ende varungu vaipinda nemurodhi vachibva pakembi paruda paipe ndichitovaverenga kuti 1 2 svika chichi varungu ava vawanda nei kudai vawanda nei
yanga iri nguva yandanga ndichitaura maholidays evana vechikoro iyi muna naAugust. Chero ivo vaenda vatapudzika, ihondo imwe yakandirwadza. Ndabva ipapo ndangoti pedzei mwedzi wacho ka ndokubva tanopinda ndisati gumbo risati ramusha ndo pandikanopinda futi paMutaradzi Falls dzakangosusukidza. Makabatana nevamwe wenyu sei after 1 month? Vakauya kuzonditora. Alright. Zokuti communication ndaituma musikana uye Grace nemabe yake ainzi Raiza kuti enda kwaMandopera uko unondiudzirawo vabi yangu kuti vari kuno. Ende vabi yangu vacho ivavo po pane mumwe sekuru wangu aibva pano pana Mupfure apa. Aiti pane vamwe vanhu vanga vakangofemerwa nemweya yemusango iyi. Taiti kana dai tiri tese kunzwa kuti varungu ava nemakomuredzi mamwe anatakura ndizvo Bud Spencer, Njuma yaRosa, kuti tisvike paipo kuti kana kumhanya inini hondo kutaura chokwadi yese yakapera kumhanya kudai handina kumbomhanyani kunze kwokuziva matactics ekutrainwa kwandikaitwa sevana vehanga pfocho ndabuda kwete kumhanya kudai handina kumbomhanya. Chero nanhasi kumhanya chaiko handikwanise. Ihondo yakandirwadza iyoyo, dzakasusukidza, gumbo richindirwadza iri. Ende ndiri kuinyanga chinhu chandikatanga kuvimba nacho, ndarota hope asekuru vachinditaurira kusvika nanhasi. Kunamata ndonamata zvangu kunzi kuchechi ndakazvarwa muchechi kwaMugodhika. Asi vadzimu ndinovanamata kasingapere. Ndekuti ndakataura mamwe madziwoka ndaigona kusangana nevarungu pano nepano mota iyi. Kana kudai tiri gurupu pakachena hapana muti. Mute tiri kufamba nemute ka. Mute inogona kugurunuka yese kuti kusara pasina chinhu handiti ka. Muchiona kuti varungu ava engagement zokuti pano hameno zviri kuitika. Uchiona varungu vai vachingodai vakuenda shiri dzezvapungu chouya chosvika apa penya achienda chakasebera kuvarungu chinouya chiri kwenyu chimwe mumashure kwamuri kubva nako havakuonei apa. Havakuonei, hamuna chamuinacho, havakuonei chapungu chero makada kuchibata so munogona kutochibata ka. Asi taingoti ndana sekuru taingosiya zvakadaro. Chichingodai. Ivo vakuenda adzirire pfuti. Zvandaiona. Chinogona kuti handiti vaenda ka kana manga muchida kuenda uku chakukudzorei kuti dzokai. Chiri pamberi chiri mumashure chakabhuroketa hachibve mumashure makuteera chosvika apo icho chakukwira mudenga chakutenderera chiri kutaura kuti garai papi garai panapa mubva matogara. Nedzimwe hondo dzisingataurike dzakanonditi dzimbei. Tamu National Army. Alright. Tozoenda National Army Trombo. Trakupedza dzichimurenga. Mati pane pamakaita discussion naNyati. Mukamuti iwe handikwanisi kufamba newe because ndakambotraina newe kana ndakafamba newe. Nyati makatanga kufamba naye papi pamakatanga kuziva kuti
Nyati ndakatanga kufamba kuno kuMount Darwin. Akauya nechikwata chipi? Angane chikwata chana Zibwe kana dai ndisingakanganise. Pamwe ambofambana naJohn Walker mukorekore. Asi taitora nguva yekusangana. Yes. Ende tichisangana kudaro soga munhu wokuti pamunenge muri handiti ngatiti takagara panoga tinogona kunzwa muvhu yekuratidza kuti kuno muvengi here kana kuti hakuna. Unoona mumwe akutanga kusumuka achiita fanike ari kuobserva kuti kwakamira sei, iye ari kutotiza ari kuenda. Ndo zvaaiita. Ndo pandakatanga kumudzidzira tiri kuno kuTete province. Ndo pandikaziva kuona kuti baba havashandike nawo kana angova wedzera zvavo nyembe dzekurwa kuti tungamirira hapana pavanokwanisa kutungamirira. Ende vakomana vacho vakanopinza kudisaster zvokuti dai John dai anga ari mupenyu ndingadai ndakamuudza kuti auye muzotaura naye achinatsotaura zvakaitika. naMoffat ndokuDarwin uku ndane nguva ndisati ndamuona ndisi kuziva kuti mupenyu kana kuti akaparara. Handisi kuziva ipapo. Saka ivo vachitaura naJohn vanoti akanga awirirana kuti Chinyati nevarungu pavakazobatwa vaivo vakapona. Ivo vanoti handitika takuchimubvunza kuti chii chakaitika. Vanoti takafamba tichienda kuNyamaropa. Vaenda kuNyamaropa ka vaiona movement dzemukuru wavo ukauka kuti kwatiri kuenda uku ano ruzivo nako here kana kuti haana ende anga asina ruzivo nako. Saka zvaiitika aigona kumbotora kanguva ka oita fanike hameno kwaenda uko ari kunonyora tsamba manzwiro andikaita akanyora tsamba ndobva ndofunga meno zvakaita nepofu ndobva anoisa pasi podombo. Akazonotora tsamba iye achiudzwa mastrategies evari vomusango vari apa zvichibva kwaari ndokubva vatora nhingi yetsamba iye. Ava vakangwerekana vangoredwa insettlement vakutorwiswa ndege dzauya ground force vakutorwiswa ipapo kusvika anaJohn vacho vabatwa. Ava naMoffatiwo vandiri kutaura vai ndobva vapunyuka vabuda ndokubva vadzoka kune vamwe. Ndo zvakaitika ipapo. Kufunga kwenyu seNyati akatengesa muri kusango iwo? Inini ndakaona kuona kuti kutengesa war is protected. Aifungidzira kuti hondo iyi zvatambopinda mudhitandi kaundavha raRuto aifungidzira kuti hondo iyi haibudirire kuenderera mberi semaonero andikangoita. Ndekuti mapindira akanga akuita kuMozambique kubva paChimoyo, Tembwe, Nyadzonya kwese kwachinobhombesa nevarunguka ndakaona kuona kuti mweya wakange wamugara wamupinda zvokuti aifungidzira kuti hondo haipere hatikwanise kukurira varungu. Ndo zvaifunga semaonero angu. Akati ndikandichipedzisa vana vapera ini ndinge ndiri kusaidhi rakanaka.
aende kana dai akabudirira kana kuti ipapo pakamborarama ndofunga pamwe aibatwa ameno mabatirwo aitwa norungu iwa aipiwa position cheche aibatwa zvakanaka Simone yangu handi muedza mabattles amakarova muedza nenzvimbo dzacho muedza hondo dzakandirwadza pane hondo yatikarwa paDhimbwi ihondo yakanditirwadzei nehondo yatikasanganidzana nayo pana Ruzave nekuchigondo tina uyu Fred Matanga ari kunzi akaresigna yeFred handisi kunyatsoziva Matanga Godwin uyu police commissioner havana kuresignwa asi nguva yavo yekushanda yanga yakwana ndokuresignwa kunzayo nguva yanyaita sei yakwana anozoti anoshanda mateams saka murume uye ndiye munhu andikaona angari provincial security wedu isusu kumanika province murume uye anga asingade kuenda kunze kuriye aisarudza kuti akanzi ari kudiwa naComrade Tongo aitsika madziro zvokuti inini munhu vanga vakadheererawo kuti vakanzwa kuti uri kudiwa kana anga nemareports ake akundipa inini kuti wadi kuenda nawo kunze kana dai kuna Zimondi ndotsvaga Zimondi ndomupa mareports acho ndiwo zvaanoita nawo akanga asingade ende takatarisa mataxi ataiita takambosvika pokuti kuchigondo Nogo area tavhara nzira dzekubva kuna Chigondo Mutukwa dzichidzika kuenda kuchigondoka varungu vanga vasakwanise kupinda mukati umu saka zvavakazoita varungu vaive vaona kuona kuti Nogo area nzira dzabhurokedwa nevarwi vomusango ndokubva vafunga kuuya nekuzviyambe kumapurazi evanhu vatema kwekwe ende strategy yavakada kunotangana nayo yakanga ina muzorewa futi mukati vaitora mamen brief aya echirume kaya vachipa kuti tiri kubatsira varwi vomusango nemajini vachidaro imimi munogona kugaishidzwa main brief nehembe dziye pamunonzwa kupisa paipai yatova poison iri kupinda makutofa takatorasikirwa nemamwe makomrades nenzira iyoyo saka ndokubva vanouya mugangare vachiti nzvimbo dziye dzanga dzatiri kunzi nevarungu hamupinde hamufambe vakaona vakomana vakagadzirira vakationa takagadzirira ndokubva tava pakarwiwa kusvika zvitunha zvacho hamene kuti zvimwe zvakazoita sei ende zvimwe zvacho handifunge kuti vakazoona ndekuti dzimwe nyama nemawachi inini ndakatombogara nayo wachi yangu yandikatora yauya nembwa iri paruoko rwomurungu ndakagara nayo wachi yokusvika hondo ipere dika ende nemamwe masango kuhwedza kwacho ikokoka waingonzwa kunhuhwa
zvitunha zvange zvafa ikoko ndohondo imwe yakanoti rwadzei nepachidhenge ihondo imwe yakada kunonditi rwadzei nepamudwiwa yakaitika pamudwiwa hondo iyoyo yakazonobatana tikakuvadzirwa makomuredzi vakanga vayambuka kuenda kunjanja pazai rimwe nepamutangadura pakaitika imwe disaster yekuti tikamboti tsamwei nezvatikaitirwa nevarungu ipapo. Ndingati tiri mutangwena panoti hondo yakaitika pazai rimwe nemutangadura toenda wawazira hondevhari iyoyo toenda imwe ndeipi ndakutaura zvemusekta yese honde mission ndiyo wawazira pane hondo 2 dzandikaona dzakange dzisina kutimire namusha hande pa2 idzodzo yekutanga yakaitikira pa yekutanga ndiyo yehondevhari wawazira makata kwasei ipapo ndoyandataura kuti po pane section yedu 1 okay yamakazobatana neyo kandeya alright handi yechi2 ndiyo yekuzai rimwe yamati yakakutsamwisa iyi yakafamba sei iwe pazai rimwe nyaya inoitika pana sabhuku wepamutangadura ndiye akanga ane syndicate nevarungu ndokubva atengesa kudaro ukanotarisa nhamba yedu yakanokorokozwa nevarungu ndiyo yakanonditi rwadzei yakandirwadza ndekuti ipapo vakagaina ground through sabhuku apo pane 13 mahelicopters 1 Dakota 2 Mavamba ipazai rimwe sabhuku makazodhila nese makaziva sei kuti ndiye ameno zvaitika muhondo munhu aigona kutika handiti tasangana kudai soka imimi monditarisa ameno zvaingoitika ndofunga ndezvepasi vakangorukuruta nyika yese kuti nanga wakadai unofunda zvehondo munhu waigona kuti wakamutarisa kudai soka wainatsoona kuona kuti chero apa anoita fanike munhu ari kungorotomoka kutaura kwasina kuswera kuti uti kochiko chiri kunyanyoitika ozonzwa nezvake isusu tauti singati kana dai takanzwa kuti munhu uyu mutengesi mongonakidzwa nokuuraya chinhu chokutanga maidzidziswa taigona kutanga tamudzidzisa tapedza kumudzidzisa kana zvazonoramba ndopaunozvipinza mugena ndekuti party policy yaitika muri kushandira vanhu nyika vanhu makati randanda nokuuraya vanhu handitika muri kurwirei hapana chamunenge muchirwira asi dzidziso politics ndo guideline yeruzhinji kuti izive kuti tiri kubva kupi tiri kuenda kupi chii chinonzi Zimbabwe yacho
murikona kana wakazotadzawo kunzwisisa isusu tichipinda munyanga zvandakachatauraka vanhu vazhinji waiti uchitanga kutaura navo vaikutaura kuti isusu tiriwo kwamuzorewa isusu chichi mugara pasi navo movataurira hatitaure zvokunyomba mapatizi kuti pati yakati taura zvenyika kwaikabva nemauriro akaita naJohn Cecil Rhodes vachitanga kukoroniza vabereki nezvavaita vachiti vavhimi vamwe vechikuru varipo vanobva vaziva kuona kuti nhoroondo idzika vakambodzinzwawo kuna nasekuru vavo tobatana taakufamba nerimwe chete tairwira vanhu kwete kunakidzwa nokuuraya. So magara 1 month pama pana Grace ndizvo naLaiza vachita sei ndokuziva story nemama communities mati pakanga paine hama yenyu sekuru vekuno Moses Moses Mutemo makasozivana zvakafamba sei? Takatrainwa tese kuTanzania toti paningi imwe chete takatrainwa pamwe chete kana vese ana Chivenga ana Zimondi ana Joshua ana Kumaro ana Mujuru vazhinji taingozivana kana muField taingoziva kuti kwakati kuna nhingi ana Perenzi Shiri aitombosvika pana achida kundirimiro aona kuti urombo hwanyanya kuzosvika azoparara achingonditi shamwari ndichakupawo tractor yekuti uite One Foundation saka ndobva zvangoendawo nepamwe. Saka sekuru Moses wauya pamatunzikuwo nyaya dzamakatanga kutaura nepamakazosiyana zvakafamba sei? Tichitanga kuonana munhu akandibvunza kuti chinhu chokutanga hauna kukuvara. Ndakumutaura kuti gumbo rangu iri rakakuvara. Rakakuvara sei? Rakapfurwa here kana kuti aiwa kuminyuka chete? Ndokubva takatogara 4 days tichitotadza futi kucrossa road kuti tiende kwana Mandopera kwewe. Patikangocrossa tichienda ndo patikanopinda mugena tatese futi remunational park ire. Tikabva tanopinda pamwe chete. Asi makazosiyana pamberi apo yakuenda kwao? Ndakazomusiya ari kuinyanga mubhonda inini ndakuenda kuhwedza ndopatikazoparadzana tiri ipapo kuzosvika hondo ipere kuti ndizomuzivo kuti anga ari papi kwaSembo Point kudza pasi handina kumbobvira ndamuona kuRoad to Demo handina kana kuti akakuvara muhondo kana kuti zvakazofamba sei handina zvandikaziva. Izvozvo ndakapera ndiri kumusha ndaitovhunza mukoma wacho kuti ndimubvunze kuti since hondo yakapera akambosvika here kana kuti akafamba sei. Hapana zvandandinanzo. Mukoma wenyu makazombosangana mukoma wangu pane mumwe comrade ari kumatepa uko totiri tese kuTanzania. Ndamuona kunoku ndokuDarwin uko akambonditaurira kuti mukoma wako ndiri kuziva paakapararira chichi asi ndokumutiko kana dai uchiziva dai waitawo kuti undibatsire. Saka ndiri kuona Fanike ari kunyepa zvake zvokutoti ipapa ndiri kutofunga kuti
ndiite chivanhu chandikaudzwa nanasekuru kuti ndinofanira kutsvaga muti unonzi mudomba wemubvumira. Okay. Ndatsvaga mubvumira, toura yembudzi, musoro waine uyu wosudzwa munhu, wasudzwa munhu, vanhu vorara vachita chivanhu. Pamunonoviga musoro uyo modzika muti uye anzi unokweva mweya wake kuti uuye. Okay. Ndozvandiri kutofunga. Handirika. Zvokuti akasiya mwana wake. Mwana wake ari kwaMutare, kwaOdzuko. Hondo yapera ndakambomutora kuti ndimuchengete. Amai vake ndobva vauya ndobva vangomutora kuenda naye. Ndikazosangana naye last year pakafa mumwe muzukuru kumusha uku kumadziva. Ndopandikamuona ipapo achitondiiti baba ndane vana 4. Ndiri kumuti wadi kuuya tamboita zvababa wako izvi tione kuona kuti zvinofamba sei. Ndekuti pese panenge ndirika antouya kumusoro kwangu. Achiti chii? Ndinogona kumuona ari pastage apo. Achinditaura kuti ndogona kumuona achinditaura kuti munin'ina, ndiri kutadza kuburuka apa, uya undiite sei undiburutso panapa. Achidzengerera. Nguva zhinji kana dai ndisangana naye ndinomuona ari pastage achinditaura kuti munin'ina yondiburutso. Saka mukufamba muyeme ndo mandakunzwa kuti mukoma akaparara. Vamwe hanzvadzi dzatikazvarwa nadzo dzaimboramba kuti mupenyu. Asi inini nedhitandi nemakomuredzi mamwe andikanga ndinawo tiri kuno kuTete province, ndiri kuti ndakavafunga so kuona kuti vakangoparara here nekupanduka futi kwakaita anabadza vazhinji vacho. Zvokuti dai hurumende dai yaiziva daiziva kutambudzika kwatikaita soka. Yaingobatsira zvayo pane mondwawo dziri musango dziedzeka kuzorodzo vabereki vachene chete zvairerukawo. Hapana zvedu zvatinoda kunze kokungozorodzo vabereki veve kuti vasafunge zvakangowanda. Zvinhu zvinongorerutso midzimu yenyika. Ndekuti chero midzimu yacho ndinoona fanike yakaremerwa.
ndekuti wakatarisa iko zvinomamirira akaita nyika ka unonzwa kuti anzvadzi neanzvadzi dziri kuroorana, amai nemwana vari kuroorana, kuti uti isu tichikurawo nevabereki ka kana mumba munorara vanasikana chaimo taitonzi uri kudii kubata uchirohwa kana dai dziri kodzero ka wakanotarisa vakadzidzidza chaivo chaivo ka inini ndakadzispecialize tichiudzwa nequotation yaMao zvokuti dai pamba pasina kunational army kwandikazoenda ka kokusingabvumirwe izvozvo ndingadai ndakupai maenda kunoverenga quotation yaMao inokutaurirai zvanakodzero iko zvino dzadarikidza mwero semadzidziro atikadziri dzadarike mwero. So tichitarisa zvimwe zvikamu zvamati batei matipa zvitiko zvandingafunge nekukurumidza zvitatu zvamunoti makatungamirirwa neshiri ichikuburitsai pamakazominyuka pai, pamatipa nyaya yechapungu kuti zvaiuya dzimwe dzenguva muchitoona kuti masoja ayo zvigozokudhiraivhai zvigokuendesai neimwe direction. Matipa zvakare nyaya yenyenyedzi yakauya ikakuburitsai. Ndoda kudzokera panyaya yenyenyedzi. Zvakaitika kumanguvai? Zvakaitika ndingangoti kuma 88 dzemanheru tashayapo takabva pahondo yepaNational Park inyanga Falls ye muNational Park kune sango panopopoma nemvura pai right. Takaswera tiri imomuye tichidzengererana nawo tichiputitsana zvokuti zvombo zvatikange tinazvo zvakange zvine macomrades vamwe toti nemasections mangani angari 4 sections. Pane mamwe macomrades aida kuenda kunoreinforce macomrades emakoni nechiduku toti tori nawo reinforcement. Saka vachiviga zvombo zviye pane macomrades aibva kwachiduku achida kucrossa kuti aende kuMozambique ndo rutu yavaifamba nayo. Avo ndobva vanotireswa nevarungu ndokubva ameno kuti zvakafamba sei kutireswa kwavakaitwa. Vasviko mupaki muyemwe vauda kuti vakembe, vachida kunokemba pfuti dzichibva dzarira ndokubva vadarikira. Hatina kumboona, ndakazonzwa yanyaya iri kutaurwa kunzi yakange yakutaurika. Ndokusara ndokutangana navo varungu takurwisana navo kubva kuseni kuma 8:45 kusvika kuma 8 o'clock. Right. Tadaro ndo patikabva tikati ngatidzokerei kwatanga tabva kwana Mandoperako ndobva tadzokera kuye. Ndingangoti tota ne1 week kana sadza chairo parinobikwa anokubikirai nokuwanda kwaita varungu kwaiti pazuva rega maigona kuti imimi muri panapa vamwe vari uko kwamamboenda userodu futi dzinorira ikokuye vari uko voti vabedu vari kunoku dziri kurira futi vaigona kuti apo dziri kungorira kwese. Right. Ndo zvakanoitika ipapo ndokubva tabva uko pane vabedu futi vamwe vanga vari mugomo repamandopera ndokubva vaburuka ndokomakomo kako ndobva vaburuka avo
vaenda kuMozambique. Avo vamwe vatanga tinawo pahondo iyi futika ndokubva avo vabuda vaenda kuMozambique ndobva tanosara tiripo 18. Tashaya kuti kwatinoyambuka nako chinhu chaipa ava kuti vaende kuMozambique nzvimbo dzavakange vakaisa ammunition mazara varungu kuti vachisvika vachitora zvombo zvokufira futi mabara hapasisina. Saka vakabva vafunga kuti handitotorera kopi kuMozambique. Neso tagara paipa takuchifunga kuti nhema vakomana tapererwa toita sei. Ndo patikangoona nyenyedzi yangoti dzo iyo tikati varume ngatibude tiende kuMozambique. Ndo patikabuda tasvika kuMozambique. Nyenyedzi makamchinayo aiwa yakangodaro chete iyo ichifamba mbijana ndokubva yadzima. Ndobva tati kwatapiwa direction ukukauko ndo handei kwakareko kuri kuMozambique. Ndobva tabuda ndobva taenda ndobva taendeko. Ndo patikazonotuma vanhu pandataura ndobva pazouya ana Mujuru nana Kometemba tikati aiwa uyewo nematirari nditi tinawo. Ndobva waya nemarikweresi maete 2 tinawo. Ndobva tanobhomba pakembe paruda. Ndo pavaka mboti zi takutotsvaga futi kuti vari papi. Handipa muti muti yaiuya nguva nenguva here zvaifamba sei? Inyanga ndingangoti especially kana nguva dzino nemuzhizha muyemwe kunogona kungoti makakuona kwakatsamwa zviyezvi kune makute unogona kuita mute. Saka nemakomo akawanda nenzira dzemukoto taigona kuti vakomana ngatifambei kwakaita sei kwakachena tomukira kuseni tichiona ndekuti kumakiringinji kunotsvedza kwaidika. Tamuka kudaro pamwe mhute inenge iriko tiri kufamba nemhute iye mochiti tasvika kwatiri kuda unokemba. Handitovhunza information kuona kuti kuno kwakamira sei ninyaya yevavengi vari ndivo varunguka. Tiri kuvhunza pamwe unoona mhute ichipera kusara zvako kaita nguva imwe cheteyo muri kutarisa kudai muri kutoona inge varungwa matosangana ipapo. Masangana ipapo hamuzive kuti shiri idzi dzabva nokupi. Unodziona dziri apa. Chero vaisvikirwa nemidzimu vaikutaurirai kuti makaona maminimini akadaro aitika pamunenge muri musaridze pfuti ndimi musaridze pfuti ende vaikupikirai vadzimu vaikuti adzirire ende dzavo dzisingarire. Kana mapfeni inini kana iko zvino mapfeni akauya mumunda mangu umu achinzi ari kudya ari kudika kana kuti nditore pfuti kuti rege ndinofuridza mapfeni kuapfura handikwanise. Ndekuti tiri muhondo maiti makaona akauya achifamba akanyarara achingokucheuka iso ari kuenda kwaari kuenda kurumidzai kubva pamuri ipapo. Dzinotorira chete dzinotorira. Makaona akauya achirovana achidi achichema zviyezvika achienda kwaari kuenda achifara. Kana makanzonzi varungu vari vaoneka kana fanike zvikaita pazvigayo apo kana padzimba apo munonyepa imwe adzirire. Aiwa adzirire. Tota kutovati ana sekuru
kana shiri inini kana dai njiva chaiyo ndakaiona ine dendere apa njiva nevana vayo kana dai ndisina muriwo kana dai domba rakadii handikwanise kuichoronora kuti ndoda kunodya nhingi vana vayo kana rekeni kuti ndirove handikwanise nezvadzaiita tiri musango waiti wakainzwa ikauya ichifara apa taiziva kuti kwakanaka kana pataifamba muhondo taifamba nebute kazhinji kacho kana kuMozambique ukandanga nichataura kwekwe taigara nefodya redu kana dai musvike pamasvika kana taigona kusangana neshumba musangoka maigona kudziona dzakarara so shumba imwe yakatarisa kako imwe yakatarisa so iyi rodhi yamuri kuenda naye maigona kuti ishumba kaidzo dziri pamberi taigona tadziona togara pasi tozorora munotoziva kuti zvadzaita izvi ameno zviri kumberi togara pasi handiti tozorora totora fodya yedu yebute takunokumbira kune vakuru vepasi ino handiyo mudzimu mogara mozorora maizodziona idzodzo sumuka paipai dzakutamuke idzo dzakuenda hapana zvadzaikuitai kana kukuvhundutsirai kana kudi hapana chataiona chakaipa nadzo kana idzo shiri dzandiri kutaura dziye kuti dzikutyei kuti uyu munhu uyu ndofunga pane hondo yatikambopinda futi kuinyanga tiri pachipona takagara pane mumwe murume akabva kwaZindi kwanachikomba kwekwe achitsvaga makomuredzi achitengesa tikati inda hondo dzikuwanda kudai so ndokubva asvika patakanga tiri iye ari kubva kunana New Reserve kweko mapuraza ari kuNew Reserve tichibva nekwanyabadza taikwira ameno nezvimakomo zve kune mapuraza ari kumbereka right ndokwainosangana nevarungu ikokuye achivapa mainformations evari vomusango kubva kuti State Manazindi Mandeya Bonda achienda nawo saka murume uyu zvaakaita takagara pachipuna dzakuenda kuma past 3 kwakauya Katsuru ndobva kakasvika pacommanding post pedu takagara kudai Tsuro yakasvika sepa ndobva avhumbama kudai akarara kudai ararisa nzeve dzake vamwe vakuti inyama yatasundirwa tikati vakuru miswai mboisai muromo yenyu zipi muteerere tati garei pakauya mumwe murume iyeyuyu ndokubva asvika apa murume uyo akauya akateerana nemapfeni ari 2 rimwe pamberi rimwe mumashure hembe yabvarurwa iyi yake ndokubva asvika patakanga tiri Katsuro ndokakatanga kusvika iye ndokubva auya zvikanzi ana mukoma ndiri kukumbiro ruregerero tikati rwei zvikanzi ndanga ndaenda kuhotoro kambani saka ndaona varungu variko kwauya marori anokwana kuita 15 Bedford zvauya vari kuti varoda kuuya kuzorwisa pano panyabadza panyabadza pachipuna nekwamandeya asi vakawanda varungu vaizvokuwanda zviyezvi isi woye
vanga vachitaurira iwewe kana kuti zvanga zvaita sei kuti uzoziva information yavo varungu. Ndokunzi ana mukoma nyaya iripo ndeyekuti inini ndarohwa zvakaipisisa nemapfeni, muri kuona ropa randinaro kutsuka kudai. Tikati zvikandarwiswa nana sekuru mugomo. Mapfeni acho ndobva tatoona agarapo akatarisa kuuya kwaita patiri, ndobva asara akamira. Ndokumubvunzisisa zvikanzi ana mukoma shuwa akutaura hondo dzaakatengesa kubva kwaZindi nehondo dzairwiwa. Isusu kana dai takarasikirwa takuziva kuti ndiwe. Saka ndobva asvika ari patiri. Taona mapfeni ayaye. Ndokubva agara zuva rakunonyura risati ranyura rakunoti tsu mapfeni ayaye ndobva adzokera. Isu ndobva tasara nomurume wovi uyu. Ndobva tati murume uyu kwadoka patinorara tiri kurara newe. Asi wakaona wapinda munyama wokuti dzarira ameno kuti dziri kutangira pauyu. Alright, ndobva tarara naye. Fuma mangwana kuseni. Tati gare dzakuenda kuma 99. Ndobva tati iwewo uchidzika kuenda kopi kwako. Asi takamboedza zvedu dzidziso yekumudzidzisi. Ndokubva adzika uyo ndobva anosvika kwaNgarura. Asvika kwaNgarura ndopa akaona vasikana vari kubika vari kuenda nechikafu musango. Ndobva atanga kuvatera vasikana veve navo pano makomuredzi wodi. Vasikana veve vakutizaka kuti pano munhu ari kutiteera pepe. Usvika paiabatwa nomakomuredzi veve. Koyo vakuru kuti ndiri kutsvaga nzvimbo dzinogara magandanga kana ndichitsvaga bhutsu ndatumwa namukoma Maiki kuti nditsvage bhutsu dzemakomuredzi ndivasonere chichi. Uchibva kopi kwaZindi? Nhaye chinzonzwe zvaakutaura ameno zvavakazomitowo ikoko. Akabva angonyangadikawo murume wacho. Asi mapfeni ayanga amutaurira kuti zvawaite zvisiyana nazvo. Ende mhuka dzemusango ndakaona kuona kuti nekarucha yedu anonyepa zvaine kuti ndana region anenge achirasika. Inini ndotaura zvandikaona munzvimbo dzakawanda dzichinunura isusu tiri musango. Chiri chokwadi. Chero panapa ndau yapano tatanga land reform. Ndikatanga ndiri kumapurazi kuno kumatepa. Ndobva ndanza dzika uko hakuna veteran. Ndobva ndadzika Batkombe, Frington, George Tena ndiri kumonita. Mamwe makomuredzi yawo kuDarwin. Ndavarungu vanga vane nharo dzokubuda muno. Ndobva ndabva paye ndokuenda kuRuya Forest uko kunana Comrade Shiro. Ndobva ndabva kuye ndobva ndauya Redberry. Ndauya kuRedberry ndokubva ndabva paRedberry njinzi enda kumberi nana Mai Mavhunga. Enda kumberi hakuna makomuredzi. Ndokubva ndauya pano. Vakunditi uenda kuRadical kana kuSimona. Ndakazoti ndaneta handichada. Again Bozororo. Ndokugara kwandikaita pano. Ndati garei. Bveni ratiri kutaura mapfeni rakauya pano 3 years. Richiuya pagore. Raiuya kumunda uko. Rasvika mumunda umo. Raisvika robata dama so rakatarisa kuno. Kubva kuseni. Amaiona kuti rabva nokupi rakabata dama. Kusvika dzakuenda kuma 11.
hamaizoona kuti raenda nokupi. Togara gore rinouya raenda ka rakuchiuya gore rinouya kana mamuri muna Juni ndi Juni richauyawo gore rinouya. Zvarakaita gore rakapera ndo zvaraingoita. Rogara iro roenda. Gore rokupedzisira rakabva rakauya. Vakomana vangu vada kurirumisa nembwa. Ndikati aiwa. Zvamuri kuita izvi hazvibvumirwe. Nzvimbo dzimwe dzinoera. Aye. Ndobva vasiya. Ndokubva rabva iro. Ndobva raenda kwaDambaza apo. Rasvika paDambaza panoitika. Ndokubva vauda kurirwisa paDambaza pepe. Venirere kati munonyepa. Ndobva rikarova imbwa imwe ndobva yabatwa ndokurumwa. Ndobva raenda rakadai. Harina kuzodzoka kusvika nanhasi. Harina kuzodzoka. Saka takaona kuti pane zvaraireva, zvaraitaura. Vanhu tinogona zvedu kupikisa nokuti culture hakuna ka. Inini ndoya ndikakura nayo musango. Ndichiona zvandaiona ka. Zvichitoitika.
What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo yewondo aibata imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumakomo yewondo aibata imanya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe magorila mumakomo aibata imanya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani.